Singaitike ikukubwedu tinoita asingaiti wende wako wanganoitwa zvisingaitike ikukubwedu tinoita asingaite wende wako wanganoita anotedza mafaro mukadzi wake anoda mafaro akarora ure. Hello and welcome kuchirongwa chedu kutandara kwatinenge tichisangana nemi zvakare pachirongwa chedu mazuva ose kutandara. Ini ndini wenyu DJ Mamutu, ndine wangu uyu anogona kuudza ega. Ini guys don't bongai guys, don't bongai titotoona gaita agara panapa tine zvinotapira zvatiri kukuunzirai guys. Saka kana tiri kuno kwedu tinenge tida kupakurira nyaya dzakasiyana siyana kutandara. Tinenge tichitandara tichitaura zvakasiyana siyana, tichitaura nyaya dzatinosangana nadzo muupenyu, dzinosetsa, dzinorwadza, dzinochemedza, dzinobhohwa, dzinotorwisanisa chaiko. Saka kutandara tinenge tichisheya nawo, tichipanana muono, tichionesana kuti tingazvigadzirisa sei kuti vanhu vasasvika pakuzokuwadzana kana kurwisana mukati mekuti tichitsvake kuti tingasorovha sei nawo. Saka hatikurudzire zvakawanda wanda, no to violence, no to physical alteration guys. Saka tinenge tichingokurudzira kuti guys tibate every time vane nyaya dzavo, tibate ipapapa. Saka zvino izvi tinotori neni nawo iri kutopfuta, iripo guys, iri kutopfuta, iri kupisa guys. Saka garai ma-subscriber guys, mo-follow ma-Facebook nema-YouTube pages, so that patinenge tichipanana nawo idzi musazosarirwa kana nepadiki. Subscribe guys, pachibhere chiri papo munongoti kedi hazvibhadharu guys, just subscribe. Munongo subscribe pa YouTube ipapo, zvinobva zvatofamba, zvinobva zvaenda kumberi. Saka ndo nhau yatinayo nasi pano, tinotori nenhau iri mudariro sofa, asi kuti tinokumbirawo kuti tisatatanga vadii ngavasubscribe handiti tivape totanga tovapa kana vatange vasubscribe. aya nhani asingatombovaregera tovapa hativape. Saka nhau iripo guys ndeyekudai so pane nhau mudare iri kupisa, itori muhana hatizi kuti totakade kumusoro rekati nekumakumbo kwayo, but pane nyaya. Saka nhau iripo guys ndeyekudai so. Ndineni nhau yandakasangana nayo guys, kuda kuti munibatsirewo nema-advices. Ndine nhau inodai so. Ndakati mukufamba mudara, mukufamba ndakasangana neumwe musikana, ndikangomupfimba tikanzwisisanawo zve2 minutes iyoyo, tichibva tachenge exchange manhamba. Nekufamba kwenguva I think muzvi2 weeks tata kutofambidzana, asi ndakazorealize kuti musikana uyu anodi ifambi inototengesa muiri. Saka asi hana yanga yatogara yatorova, manga magara matorova nehana ipapo, hana dzanga dzatoroverana papa asina chokuita. Saka nhau iripo ndeyekudai so. Zvadaro takazosvika pakuti naiye akazondibudirawo pachena. Mushure mangu ndamubvunza kuti shamwari zvakazodai, kana akatozondiudza pachena kuti ndo zvandiri kutoita so. So but akandiudza kuti haiwo handidi kukusiya tinotori iwoneni ngatitoenderera mberi. Saka ndakazoti musi ndikagaya kuti ndofanira kutora action. Saka ndakazotaura naye ndikamuti shamwari hazviiti here kuti usiye zvauri kuita, hazviiti here kuti usiye zvauri kuita and then tomboita zvekuti tidanane. Akanditi iye pane mari shomanini, inzwa kamudara, pane mari shomanini yasara kungoti zvinhu zvangu zvandiri kuda kuti zviite zvibude. Saka guys moyo wangu uri kupisa pamudara, moyo wangu uri kupisa. Handizivi kuti ndoitanga nekupi.
bvunzo wangu uripo kumakazini ndokuti kana akazopfurikidza imwe nguva yakati rebe kana kuti zvinhu zvacho zvikatora kana gore kana 2 years zvisati zvaita, ndibatsirewo hama dzangu nekunipa maadvice, musandituke. Yeah, very serious guys. I think mungatotibatsira guys because nhau yacho ika tatraya kuti tizame kugadzirisa but amawani mudhara. Saka guys tokumbirawo kuti mutibatsirewo kane maadvices enyu mucomment section. Tinenge tingoverenga every comment, nyange akapinda 25,000 tinovateverera yese tichiona muono yenyu tinoikoshesa. Saka guys tokumbirawo rubatsiro, tinokumbirawo iyi yangu iri kundirwadza asi inogona kunge ichisetsa kune vamwe, so ndo chinangwa chirongwa chedu, tinenge tingopanana nyaya dzakaita sedzodzidzi. Saka miono yenyu, goodbye, miono yenyu